Kana nyaya yezvipatara zvemuZimbabwe isina kugadziriswa handisi kuzonyarara. Government yeZimbabwe, gadzirisai nyaya yezvipatara zviri muZimbabwe. Hatisi kukumbira tikukuudzai kuti gadzirisai zvipatara zvemuZimbabwe. Mahospitals emuZimbabwe ngaagadziriswe. Mukati macho mibhedha, mishonga ngaiwanikwe mumahospitals. Munhu akarwara ngaaende kuhospital achisvika achirapwa achiwana medication, achiwana zvinofanira kuwanikwa muhospital, muclinic. Ndati mahospitals ngaagadziriswe muZimbabwe. Minister of Health hatisi kunyengetedza tikukuudzai kuti gadzirisai zvipatara zvemuZimbabwe ngazvigadziriswe. Kana ndichiti zvipatara ndikureva mahospitals. Kana ndichiti mahospitals ndikureva zviri mukati macho kuti zviwanikwe zvafanira kuwanikwa muhospital, maclinic. Mishonga haiko, maequipments ekushandisa muhospitals hamuna. Zvese izvo ngazvigadziriswe. Nyaya yemarodzi emuZimbabwe ngaagadziriswe. Takuda marodzi akafaranuka, kwete tumanaro rodzi tu. Itaiwo sedzimwe nyika. Tine mari muZimbabwe. Nyika yedu ine mari. Our country is very rich. Gadzirisai marodzi Zimbabwe. Mishonga mahospitals ngaivemo. Gadzirisai zvese. Handisi kukumbira ndikukuudzai kuti gadzirisai mishonga because ndo basa renyu. Rikuona kuti mishonga muhospitals yavemo here. Mibhedha muhospitals yavemo here. Kwete mibhedha yakasiyiwa nana Smith, kwete toda mibhedha minyowani yakanaka. Mahospitals akachena zvokuti ukafamba unonzwa tiri kuti unzwe kunhuhwa kwemapiritsi. Toda kuti kana uri muhospital ufeel comfortable. Vanhu vari kufanira kufa vasati vafa vari muhospital nekuda kwezviri muhospitals. Please gadzirisai mahospitals. Zimbabwe kana uchindinzwa, government yeZimbabwe kana uchindinzwa, Minister of Health kana uchindinzwa, utano hwevanhu veZimbabwe hunokosha, ngazvigadziriswe. Marodzi ngaagadziriswe. Zvikoro ngazvigadziriswe, vana vadzidze zvakanaka. Dzidzo yemuZimbabwe ngaivandudzwe. Mauniversities ngaagadziriswe. Ndiri kuona every year munokepa vana, muchivakepa so vanenge vagraduate vaya. Saka munogovakeperei? Because mukavakepa mapedza kuvakepa vakunotengesa majuice card. Ndizvo vana vabva kuuniversity vamakepa nhasi, thousands and thousands vanozara mustriti vachitengesa majuice card. It's so pathetic. Hakuna mabasa. Kana vawandisa mastreets vamwe varipesa vakuita zvinodhaka. Imi muchingosekerera muchingokwenya matumbu namatumbu enyu akagutaka. Isusu edu ane nzara.
but future yevana yafa manje ndozvinyanondirwadza inini kuti future yevana yafa. Zvinyanondirwadza inini ndezvekuti mahospitals hamuna mishonga. Iyo nyaya yomukachagadzirisa handinyarare nyaya iyo. Takawana vanhu vari kuhondo vachirwira nyika iyi. Iyo nyika yeZimbabwe yamukutambisa kudai kuita sebhora. Musandibvunza kana kuti musaziva kuti inini saka zvehondo ndozivira kuti ini hondo yakandiperera pamuviri semvura. I'm not a hovet. Ndakanga ndiri kumusha handina kutiza hondo, vamwe vakatiza hondo tikasara tiriko. Kuma 77 78 tainopa chikafu magandanga. Handikambotara mumusini chiti vakomana tainopa chikafu. Tichachokuviga zvoshanga makomo chavapa chikafu. Tiri vadiki. Tosiya mombe tonopa chikafu. But ndiyo nyika yamakutambisa sebhora nhasi iyi. Yekuti munyika munoshayiwa mapain, muhospitals munoshayiwa mapain ease. Munyika munoshayiwa mishonga yekuti vanhu vararame. Asi mota vanhu vachipiwa mota zuva nezuva. We are rich. Zimbabwe is rich with more than 60 minerals. We have more than 60 minerals, but we are poor and yet we are rich. Toda kuona action ku health. Toda kuona action ku education sector. Toda kuona action ku all ministries. Taneta nokuramba tichigodzokera chinhu one. Nyaya yemarodzi anga takagadzirwa kudhara. Nhasi takutaura zvimwe. Mishonga inga yakaiswa kudhara, mishonga mumahospitals akalakwa akalandudzwa zvakanaka. I remember 1992 tete vangu vakarwara ndikana kuparenya, vanga vari kuparenyatwa ndikana kuparenyatwa ndikanovaona. First time yangu kusvika paparenyatwa. Malifta achishanda, parenyatwa yakanaka. Tikakwira lift kana is it second or third floor? I don't know. I don't remember. But Dakafara, it was so clean and everything was in there. And every worker was happy. We talk of nurses, we talk of my doctors, they were all happy. Why? Because vaitambira mari yakanaka. Zvikwanisiro zvokushandisa vanga vanazvo. Ndikana kugomo. Yave zvayo a bit old, but zvairatidza kuti zvese zvirimo mukati. At least zvanga zvirimo mukati by then. Emi, mukumboziva kuti mahospitals hamusina zvinhu. Kana kuti mufunga kuti kunyepa, nhasi endai munoshanyira mahospitals. Nhasi musi wa17 April 2025, shanyira mahospitals, bvunzai mareports kuti mahospitals akamira sei, vachakuudzai. Kana kuti musabvunza, shanyirai ikoko. Dr. Osho kunze vaenda pahospital vakazvidisguisa. Unogara palaini revanhu
vari minister of health. Next kusvika wasvika wombotendera hospital choona mukati wana mabatiro avanoitwa nemanesi nemadhokota mabatiro avanoitwa ivo vari minister zvavo vakapfeka mbatya dzekuzvidisguisa minister usho kunze mandinzwisisa kusvika vazozviti bvazhani kunoti ndiminister asi kudhara vatora nemaripoti kudhara vatora zvinhu zvese vanyora pasi zvese vatora netimu ravo vachingobva ipapo chete kana panga pane vanhu vari kulenga pabasa vofayiwa. Imi veHerald musaita propaganda, musanyora propaganda. Zvekunyora kuti pepa renyu ritengwe siyanai nazvo. Makanyora nyaya inonyadzisa pamusoro patender pages. Makanyora headline inonyadzisa pamusoro patender pages. Siyanai nenyaya iyoyo. Itai basa renyu. ZBC itai basa renyu. Kwete zvekumira mune divi rimwe chete. Kwete propaganda. Takuda Zimbabwe inofunctiona inofamba zvakanaka. Kwete kuramba tichidzokera nguva yana roads yekuti tichine nemarodhi marodhi ana rodzi ana smith ekubva kuHarare kuenda kuChirundu yekuti todawo ma4-way from Chirundu to Harare. That road is very busy. Why? Because kune matruck ariko. Matruck iwawo dzinguva magonyeti driver kana dzibva kuZambia anenge aneta anongokata munhu zvokonzera maaccidents. Saka marodhi ngaakure. Masvingo road kubva Harare kusvika Beit Beach. Rodhi iyoyo ngaikure, ngaipere futi. Ndakwana musoro uyu haina kupera, ngaipere rodhi iyoyo. Toda marodhi akanaka. Gadzirisai marodhi aya. Because muri kukonzeresa tsaona dzakawanda imo marodhi imo. Kana munhu pachinge pazoita tsaona vanhu vakakuvara vakaremara vakaenda kumahospital hakuna mishonga vanhu vopedzera vafa. Imi munofara here kuona vana venyu vachiti kana varwara voenda kumahospitals voshaya mishonga? Ono kuti vana venyu havarapiwa muZimbabwe vanokwira ndege vachienda kunze kunopudurwa mapundu kunze. Isu vana vedu ndo vanongorapiwa ikoko imomo muZimbabwe pararinyato ikoko nekugomo. Ndizvo ndozvamuitira izvozvo. Mati masiya tsika iyoyo. Takuda hurumende inomira nevanhu vayo. Makavhotera right? Mukagara pazvigaro right? Ko makangamwirei vanhu vakakuvhoterai? Nhasi makuvarasa vanhu vakakuvhoterai? Murasa vanhu vakagadzai pazvigaro zvamuri nhasi makuvarasa. Zveutano hwavo hamusina basa nazvo. Zvedzidzo yavo hamusina basa nazvo. Zveraramo yavo hamusina basa nazvo. Zvekudya kwavo hamusina basa nazvo. Mane basa nezvenyu chete. Tikuendepi kana takadaro senyika? Tiri kuendepi senyika kana takadaro?
mahospitals ngamuwanikwe mishonga. This I repeat, ndati mahospitals ese muZimbabwe ngawanikwe mishonga, ngawanikwe zvikwanisiro mumahospitals, makliniki. Imi kuti musvike zvamuri nhasi, imi maminista imi, kana makateerera, vamwe venyu, vazhinji venyu, vana mai venyu havana kubatsirwa mumba, vakatoenda kuhospital. Panguva vabereki venyu pavanga vane pamuviri vakunopona, vachipona imimi. Mambozvifunga izvozvo kuti pavakapona imimi, deno mahospitals anga akaita zvaakaita izvozvi, so mungadai makafa. Vangane vana mai vari kufa vachipona kumahospitals muZimbabwe. Ndosaka vamwe vachienda kumesina vachizoponera kuno kumesina kuno. Tinovaona Dr. Ramatuba vakabuda vachipenga kuti maZimbabwe dzokerai kwenyu, vari kuno kuSouth Africa, vekumesina ikoko vakapenga mazuva apera. Popi Ramatuba kana muchimuziva akapenga akati maZimbabwe dzokerai munoponera kumba kwenyu, kumusha kwenyu. Vanhu veZimbabwe vari kuponera kana vari kupona zviya kana vane pamuviri. Nyatsotinzwai nyaya iyi, mai vane pamuviri vari kusiya zvizvo zvavari kuita, votora kabhegi kavo kane preparation shoma yavatenga iyoyo, vokwira bhazi iwe voya kumesina unoponera ikoko. Vamwe vanoenda kunoponera kuZambia.